Upenyu hwandiomira ndisitomboziva kuti zviri kufamba sei. Madhama handizoti wakachinja nguva iyi. Meno zvawangondiitira so kundishusha kwakasvika uri kundiita upenyu hwatooma. Hausi upenyu hwandiri kurarama. Kana vana vacho vasisina kana basa neni vanongoitawo zvimwe chete zvikuitwa namama wavo. Ndinokampa mwoyo wangu shuwa akundibata like this. Zvinezvi kana sitoripo sondotombofarawo saka ngouya papa zvinenge chakatochaya. Ndanomboteerera hangu music ndinakirwe zvakaoma. Patakatika kuda mari vamwe vakatengesa ushamwari zvinoona changu chakamai patakatika kuda mari vamwe vakatengesa ushamwari zvinoona changu chakamai patani ndorakasema umfana anozobhizuta akaipa ngoma umfana uyu ndewepaningirira baba ari pabhitis apa but mfana akaipa anobudisa inonzi ningirini siyana nebhizut ayakaipa song aimba yene John Mchada kwazinenzoka ndiri utseru ndikati ndikatibobvisa stress mfana kubvisa stress aiwa zvinodikanwa unozwapa hapo nhasi tisinombofara unozwa madzimai dzimanguva kutaurisa kana labalaba vanowanza zviripo unofanira uchiitawo kakunzwa music kuti zvinyatsoita kana wakuzotsvaga wako uzochuza wasinganyotaurisa benyu manzwe asi hauzoziva futi inongo isataurisa nini patakarorana but handizive zvakazongotanga munina pretenda kuita kunge ndiyo but haunozongona machenjisi waita mutetika panyaya tagara nekuzinzwa kana achingopedzisai kanyenyu musadaro madam maswera sei madam matadzoka saka hamfana wangu chazokurukura futi ndabonda pane pandingandatumwa ndikudzoka wakuenda handina kutoendai handikuri kunakidza nemusic ngandatotumwa manje ndatozongona muzoro wangu atoripo pandikatirege ndinonoona unogara kupi seirika mufana wangu wandotandana naye apo kachimbomira kani munozotaura mumainiki saka bomda mfana wangu bo mfana wangu bo musikira boi ndakufara sakudai mudiwa kasi chiko futi hausitonyara here murume mukuru hausi kunyara basa rekutaura nevana vadika unyare imhosva futi ri mufanira wanda chitopangawo mazano ndandichinetse kana kuti kuzungaira uku kuri kubva kupi upfungwa kushaya kana kutsvaga mari nyambisirwa unoswera uchitamba nevana vadiki inguva izvezvi watodzoka kubasa ubva udhara ndabva madhamu akwangu sina kana mari nhasi ndatongonoa saka uratidza kuti hauna mari watora advantage yekuti handina zvese mumbamu zvese zviri right here zvese zviri right mumba mupi mumba zvese mvura yawachera mvura ndachera ndikakorobha kobhura ndaisa waisa kobhura wakoroba hembe zvese dzawachwa mashitsi awachwa mashitsi manje mashitsi wachinja mashitsi here unoziva kuti ndochinza mashitsi after 2 days ipapo manje ndiregerero mudzime wangu saungochizviitwa nani udokonda vana vangu kai ndakati vana vangu maprincess handiti ini ndiri queen handiti iwe uri muranda handiti zvakanzi iwe uchandishandira mubhaibheri zvirimo zvinonzi murume achadya cheziya achashanda iwe uchiunyaso uri boy here uri boy here
kuite sei? Yeah? Adia. Ndatori boere. Manje dzako dziri right here. Dziri right here. Uri right. Dia wani. Ndiri dia wako here. Ndinoenderana newe here. Wakanitarisa kuenderana newe. But yenga tembodana. Don't touch me. Ukondibatire chi? Waenda kumvura here. Waenda kumvura. Daro nemanibhazi uchindidaro shuwa. Basa ndere kuridza radio. Mira. Ndine size yako. Kumana. Zvatanga futi. Ndambomutaura mufana ndikati akomana. Ndinandofarawo munhu asipo. Nasam. Ndakakuudza kuti munhu ngaageze. Munhu ngaageze. Handina kukuudza here kuti munhu ageze. Handina kukuudza. Unapota uchigeza. Enda unogeza. Kurumidza. Enda unogeza. Wageza kunowakanwe. Uri kusani wadikita zvako. Inini chandakakadira kadhara akandotozvishaya. Ndashaya varume vasvinu here veduve. Ndinenge ndichimufunga asipo. Ndakatongomuona chete achidza kunzototanga. Zvakaoma.